unofanira kungorekodhawo vanhu vanozombokurangarirawo, kwete kuti takawanda apo neapo, kwete kungorekodha zvokuti hambokutengeri kuti sadza hatengi, obva ati kuti microphone yekuaustralia hatengi. Aiwa hazviiti, haitombokutenderi kuita discord, inotokutaurira kuti shamari gadzirisa ipapa pari kuita discord. Cook Beats Production. Usimbovhura ka our little babies auya nazo achiri makuseniseni patime akadaro. Chekutanga tine maheadphones edu Presonus HD9 professional monitoring headphones baba, professional, not unprofessional. Tigai timbotanga timbomavhura timboona kuti zvakaita zvakamira wani. Presonus is a very good brand. Presonus ndo zvinhu zvacho, kuri kumamota ndo mabhenzi acho iyayo, saka regai timbovhura kuona kuti zvakamira sei. Wow. Chekutanga ndoda kutaura kuti zvinhu izvi hazvina kubva kumbare kana kumagaba. Zvinhu izvi straight from the United Kingdom yakabatana, saka the original thing. Tapuwa kabhegi, first of all kabhegi hazvina kuya futi nebhazi. Hand delivered baba. Uzikaya nebhazi unozoona zvinhu zvakamarana chini, nyama maheadphone. Yewe acoustic isolation shield reflection filter unobatsira pakuti sound yedu ye isaita kunge maungira. Isusu yedu tine both, but izvi zvinotoita kuti paite dead silence. Kazhinji tinorekoda mavocals asina kana any reverb, saka neichi zvichatotibatsira. And it acoustic isolation shield reflection filter. Get bona tatisina saka it's a huge upgrade. And it, again hazvina kubva kumbare, zvabva kupi? United Kingdom. And it unpacking it. Wow. And chiri portable zvokuti ndotogona kungotosimuka ndotoenda basa ndotodzoka. Zvinhu unenge uchimba uri kuseri, unenge uchimba ndeti chingoona maziso chete. Zvinhu handisati ndagona hangu kuchibatanidza pane tuma accessories twacho. NT1 akomana 5th generation Rode condenser microphone. Mavesi akazogara iyi ndo inonzi condenser. Zvataishandisa zvezveka musataura kuti mune macondenser kumastudio kwedu, chingototi tine mamicrophone. Iyi ndo macondenser 5th generation made in Baton Rouge, United States of America. Iyi kana uchishandisa microphone iyi haitombokutenderi kuita discord, inotokutaurira kuti shamari gadzirisa ipapa pari kuita discord. This is my NT1. Regai timboivhura. So 10 year guarantee, 10 year uchingoimba. 48 phantom shock mount detachable akomana studio condenser microphone Rode, one of the best brands pama microphones. Anditi regai tivhure tisingamhanyi scuba tichinatso-vhura idu takaita chi again, tisingamhanyi scuba akomana zvovhurwa sei. Muri kuona, this is the box razvauya zviri box razvauya zviri iri yandidzokere kumashure. Then mukati mune nomine 3 mabox 1 2 3. Tivhurere zvinhu zvinotanga kuvhurwa kadiki. Chekutanga ndizivi kuti munei. Again kekusira macoin. Rode microphone. What?
Varume. Mira ndokurakidzei zvandaona. Mupiona. Yakanzi chii kuna vari kuona. Made in Australia. Izvi zvazvinhu izvi izvi. Haimbokutenderere kuita Discord. Ndo anonzi makondenza. Vamwe vese hamuna makondenza. Hamuna. Ngoti mamicrophone. It's a huge upgrade. Haimbokunyeterera mazvo. Iyo muzvinhu zvacho mune mabox off. Imaic chete. Microphone chete. Then the next box, the bigger box. Mune inonzi pop filter. Pop filter ndiyo inobatsira mapopopo. Kwete kupopopo kwakila ti. But mapopopo ekuti vanhu vanenge vachiimba inobatsira kunyaradza. Varume, ona izi shock mount racho zvarakaita. Ndikakurakidzai yana ndinayo ka. Munototi mari kasi. Munotondinzwirawo tsitsi. Ati mari watitira nyasha. Ndozvinoita mari. I think ndotofanira kutombodzidza kuti zvinobvenidzwa sei because izvi nandizviziva. Ungoona zvine maburi kudii hameno, but I think tichazonatsokuona kuti tozvibatanidza sei. Then the second from last box kuvhura futi. Varume, mune microphone cable yacho musvo irabra yakapetwa kuita kunge nyoka. One maiwe ona vanhu vacho bvawandisira message vanhu vacho kuti hanzi I love road kubairira pamota pangu ndaisirwa guide yacho yekuti ndizodzidzira kuti zvinojoinidzwa sei. Microphone cable yangu inenge iri mubox. Hazvina kuyana munhenzvaba kana natenda. Then the last box anoti mune handikurakidzei mune mari unoisirwa $200 yekuti uzongobatsirikanawo paunenge uchirekoda pepe. Mwari wakanaka. Thank you so much mama Dorcas Moyo. Thank you so much. Mwari wakuitire zvakanaka. Thank you so much nekusapota Kunashe Studios. Thank you so much nekusimbisa basa. Tiri kuwana zvikwanisiro. Imagine kana taibuditsa quality iyo nezvinhu zvakadai. We are very blessed to have such a person, such an artist anorangarira kwaakabva, anorangarira studio yake. Pasina imimi hatipo isusu. Thank you so much. Thank you so much guys nekuwana nguva yekuteerera. Handisi kugona. Regai nimbobatanidza. Nimboita ka setup nozodzoka ka video. Tapedza kuita ka setup kedu makona zvazvinenge zvichita. Thank you so much. Cook Beats Production. Cook Beats Production.